This is Bulawayo Road for you. It's close to empty. Bulawayo Road is close to empty. Motokari dziriko, yes, asi ishoma shoma. Ndomifananidzo yatiri kukupai. Hatigadzike motokari kuti titi dziriko idzo dzisiko, kana kuti titi hadziko idzo dziriko, asi chatinoita kukuratidzai mufananidzo tikuratidzai kuti zvakamira sei mumigwagwa. Pari zvino divi rino nditori ndegawo hangu, nditofambawo ndiri ndega zvokuti kana ndikada kudzvanya motokari kana 180 200 ndokwanisa kucruza, hakuna zvibinga upinyu. Unotozongokontrolewa ka nemaspeed limits enzvimbo yaunenge uri. Asi semaonera muri kuita, this is Bulawayo Road. Dziri kuenda kuguta reHarare dziripo, kana dzambomiswa nerobot dzinoungana. Dzichikodarika robot chete, hakuchina. Dzasara dzinenge dzakufamba kazviri nomo, panosara pasisina. Tava pamagetsi, pamunoziva pamagetsi pembiri, ndomamira zvakaita. Dziri kubvawo kuBulawayo dzichipinda muguta reHarare dziriko, asi ishoma. Ndozvandingade kukuzivisai. Kune vasati vamboshanyira channel yedu, vashanyira for the first time, pachannel ino tinokupai zvakasiyana siyana zvebudiriro, tinokupai entertainment, tinokupai tine zvirongwa zvakaita se another level tichiburitsaka vaimbi variko nhasi unoka, tichinzwa nezveupenyu hwavo kuti zvakamira sei. Tine chirongwa chinonzi Forever Missed chatinenge tichiburitsaka zvandanga ndichataura zviya. Honai, motokari inenge yakavhara mugwagwa, hakuna traffic, asi iyo yakavhara mugwagwa. Wotoshaya zvati zviri kumbofamba sei. Unovharirei mugwagwa kana uchiona kuti hausi kumhanya? Tozokukata hedu wakomana kuti ayui hagone dhiraivha uyu munhu imboko. Ndokuitira umboko nokuti ndendaona kuti mafambiro auri kuita iwowo mugwagwa ndo echimboko. Ndachiti tine Forever Missed chatoburitsa vaimbi vakashayika kare. Tozoitawo nhau dzezviri kuitika mumamisha mumaruzevha umu. Chokwadi chezvinenge zvichiitika, vanenge vachingofa ndufu dzisingazivikanwe, dzisinganzwisisike, vanoroyana vaya, vanopondana. Aiwa, zvirongwa izvozvo tinokupai. Kwatisiko hedu ndiko kupolitics, asi tinokuudzai mamiro ezvinhu nekuti tiri kurarama munyika mazviri. Naizvozvo, this is the Bulawayo Road for you. It's empty. Takusvika paWhite House. It's empty. A heavy police presence mumugwagwa. Ndo mamiro azvakaita kamhuri yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kune vatibata for the first time, please like, share, subscribe to Dromas Media so that we take you all to another level. Not only another level, but the highest level. Tichakupai zviri kuitika kuBulawayo. Nzvimbo ino yatiri kupfuura yeWhite House munoiziva, ndokunga munoinzwisisa kuti motokari dziri mumugwagwa. Tichabatana mufamba kwenguva, asi
pari zvino regai nditi ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Hatisati tapedza nezvakaitika kwamarabha, ticharamba tichikupai. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level.